right, mazimbabweans ese ari muSouth Africa uyai panapa, let's gather here, tell a friend kuti pane kanyaya kabuda kwaCoolant kari kutotaurwa iko zvinezvi. So zvakakosha kuti tingozivisana. Most of the times pandogara nchiwa nenyaya idzi hama dzangu ndikataura nyaya yekuti mazimbabweans parizotaurwa zvakati vanhu vanouya panapa votanga kuti uri kunyeba uri kudai. I don't know why, cause vanofungidzira kuti pamwe kana nini ndiri kutaura zvinhu izvi ndiri kuda kuti pamwe ndiri kunovasiya vakadaro. Guys, we are all in SA, tinenge tiri muSouth Africa, tikutoziva kuti pataurwa chakati. Doesn't mean kuti ndati vakuita zvakati, because ndichitaura nyaya manzwire ndaita. That is the reason yandinowanza kuisa masource, but kune mamwe mazidofo ekuti atombonangana nguva yekuteerera akangona zvatotaurwa pfungwa dzake dziri ngodedze kunyeba. Garai muchiziva kuti mwakazwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti anorwara, saka umwe munhu achazoita nharo idzodzo zvikazomuomera zvikazomuendera nepamwe nenyaya yenharo idzodzo dzisina nebasa rese. So nhasi ndine nyaya yandanzwa iri kutaurwa nezvayo concerning mazimbabweans ese, kunyanyanyanya vari kubva kuZimbabwe vari kudzoka kuSouth Africa. Vanhu vanga kuenda kuholiday kunofara kunoita sei, we don't care zvekuzonzi unalidi pambiri mapepa dzinoringori nyaya dzekutoti ameno, because ivo vakagara havadi kuisa madays pane musoro pamapassports evanhu, saka zvinopedza zvango useless, because munhu anenge kuti ndine passport, what's next? Hapana chimwe chinenge chichadaita sekubvunzwa nemunhu. So nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo pari kunzi South Africa's Border Management Authority is working with its Zimbabwean counterpart to curb illegal immigration into South Africa. Vakushandidzana zvakabvira kudhara, we all know that. I think tatone makore iko zvinezvi, I think it's been 10 years in pandakatanga kugara muSouth Africa, but zvaingotaurika zvakazodai yowe muchazodai vakatombobuda kukauya inzi vana Ndlandla Lax vakatanga kumbopengereka, mageneration akauya achienda, Action SA ikauya ikapengereka, vanhu vakawanda, maopposition kunyanya opposition party dzese dzemuSouth Africa painongouya ichiti yakuda kutsvaga relevance inotanga kutaura kuti vanhu vese vekunze kwenyika ngavadzokere kunyika dzavo chinji, because they know kuti kune vamwe ndo something tingati chiko ndo zvavanotanga kuti ndo ticket ravo, the way yavanotanga kutozvimaketa nayo iyoyo, kutanga kuti aiwa isusu paideology dzedu tiri kutodedzera kuti zvoni ava vanhu vekunze ngavabve apa chete, because kune vamwe kuti vazvichokwadi vanenge vane jealous kuti imagine kuti uri kuona kuti munhu akabva kuZimbabwe ari kushingirira upenyu ka unoti akabva kuZimbabwe but akutorarama uyono nzara inenge chikurakasha chikusvasvanga, most of the guys nungo nadzo, but uchiona kuti munhu wekuZimbabwe akatobva kusamwe akutorodya pakanaka ende akutogara life kari bho, asi kushaya mari ari kumuka achishingirira kushanda. Ivo havazita seprocess yekushingirira upenyu, vanongomhanyira vakaprocess kungoti palife chete varikutorarama chete kuti kupfuura. So vanhu vakaita seivavo vakanzwa pakukampenwa pachinzi zvoni toda kuvadzinga maforena vadzokere kunyika kwavo, vanotanga kufara zvisingaiti. So ndo nyaya iripo, saka nyaya yacho maburiro yakaita pari kunzi zvoni Commissioner Michael Masiapato evaluated the preparations at the Beitbridge border post, the largest land port between Zimbabwe and South Africa, on Thursday in anticipation of the end of festive season. The Beitbridge border post is a crucial gateway connecting South Africa with the Southern African Development Community SADC region. Authorities also landed a crime-fighting campaign yesterday to tackle agent challenges. Masiapato said they expect a rise in the number of vehicles and people by the weekend, and given its high volume of travelers and goods, the border post is also a hotspot for illicit activities such as the smuggling of contraband. Saka manje nyaya iripo ndeye kudai so vari kunziva pakushanda kwavanzi vakushanda pamwe chete nechi vada kubatsirana rezimside manje ngatichionesana zvinhu zviripo. Rezimside harifanirwe kupindira kana kuda kubatsirana nevanhu kuti vanhu varikuda kupinda kuSouth Africa, because Zimbabwe yagara mabasa akutorina, iyo nyaya iyo ngavatonyarara zvavo kuti zii havafanira kuidara, but rezimside yaro manje nyaya vanotaimira, vari kuminya kufaita nyaya dzekuti smuggling, I mean zvinhu zviri kupinda zviri kubva muSouth Africa zvichipinda kuZimbabwe iko, ndo zvinhu zvavari kunyanya kutaura nezvazvo, ndo zvinhu zvavanonyanya kutaimira izvozvo kuti right zvatoda kuita panapa ka.
togara tono zvine marisitiri zvinhu zvadeclare zvinhu zvaita sei ndo zvavakangwarira because ivo vanozoti kusaidi kwavo mari ndo inenge ichitopinda ukatotarisa mabhodha maviri waya zvaari uchaona kuti bhodha reZimbabwe ndo rikutonyatorwa mari yakanyanya kudarika reSA dhinda wakabuda wakaenda siyana nesu ndo zvavangori they don't care about zvinhu zvakanyanya wanda zvezvia but reZimside ndo nini magudzu dzingava mota dziri kudzoka chichi sandoparonzo vari kushanda vese ipapo ava vanenge vakadzvanya vari kubva uko because reZimside raragara riri busy iko zvine reSA rinenge rakuitawo busy because vanhu vanonga kuita sei vakudzoka kumabasa ipapo pakudzoka kumabasa manje ndo pane nyaya dzese dziri kutaurika idzi let's hope manzwisisawo zvinhu zvandiri kutry kuexplaina panapa hama dzadiwa zvinhu zviri kutry kuitika pano handidi uzonzi iyo chamari nyaya dzacho hazvife zvakaitika tiri kutaura nyaya dziri kutaurika pamusoro pezvinhu zvepabhodha ndo nyaya ndiri ndongova nayo panapa ndakakubatirai muri yeZimbabwe panapa panonzwa Kulian TV ndoda kungoti kana uchinge wasvika panapa iri first time yako zvakakosha uti joine nekusubscribe wolike this video kuitira kuti tikwanise kuramba tichirecommendwa kuti tichingokupa nyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika so zvandichaita panapa kune vamwe vanhu vari kusenda maaudios akasiyana panhamba ndichasiya pascreen ipapa ndichakusiya muchiteerera imwe audio but kana uchinge une yako audio une something to say panhamba idzodzo ukangonanga kuWhatsApp wobva wanosenda yako audio tobva tauya toinzwawo pano. Oh, there's no PF people guys. Makamboona ingwe kana kuti makamboona shumba kana kuti nyati kana crocodile kana nyoka chaichaiyo nyoka inona kachiruma dzimwe dzichindosvika dzichifa dzakadaro shumba inongona kachiruma dzimwe ichingorya shoma yatosiya chiora mbwa inona kachiruma dzimwe ichindosiya chifuka yangodya shoma yangomwa ropa yosiya yakapfakamisa mumuti ndo zvakafanana vanhu veZanu-PF. Vanhu veZanu-PF, they are scared other people to hate them, but they want to hate other people. That is the problem of them, and they don't want to take a blame for that. It's a lion, king of the jungle. It's a crocodile. It's a leopard. If some other animal attack him, you start to put a big mouth. Like Lik Mangwana, like George Sharamba, like Tafazwa Mbadi, like Farah Marapila and Krisi Muchanga, and any other people what we did in the foot. Nomukadwa Opa Muchinguri. Hey Barungu, hey Bagadai. You have a big mouth. But if people you hate about people, they want to attack Zimbabwe. You start to cry, hey, these people, they want to see us we ruling Zimbabwe. You want to see us we are come out of the power, the Zanu-PF people. Hey, we do this for the white people. Hey, we do this for the white people. We are not eating propaganda. People in Zimbabwe, they are not feeding people with the propaganda. People, they are not relying with the propaganda. People, we are not growing up with the propaganda. Learning from other countries, learning from other people. Mandela, he did stay in prison for 27 years. But still now, NGO food, imimi mese mimi wanachimukutafazwa mubadi wana George Charamba wanani wese wantinadoma na mazda wanafara marapila wana Krisi Muchangwa wanani wana Mnangagwa chikafu cha munodya chakatarirwa chibvi muZimbabwe achibvi muZimbabwe yezvinda kujera mundoona chikafu chavanodya sadza jena rinoita regulator savanodya sadza remunga chiri chibaga che white but ini munodya chikafu chakaropafadzwa chakachena chinobva kuSouth Africa ma NGO food enyimi mamudya anobva muZimbabwe hagadzirirwa muZimbabwe anogadzirirwa muno muSouth Africa pa Titanic pa Cape Town pedo nepa airport pa Cape Town industry ndobve zvogadzirwa pa Titanic pedo next door pa Tata pade nenzi Titanic ningiriki company iri pa airport mu Cape Town ndobve nogadzirwa chikafu chenyimi ma NGO food nini but munoredza muromo kudai munofara muchiona vana vamwe vachidya sadza rakasviba
munofara muchiona vamwe vakanamirana nyama neganda zvakanamirana, bhonzo neganda zvakanamirana. Imimi vana venyu vachitsununguka vakanaka vakadini, chembere dzakaita makumba wagireito mupimbira wehanga kusviba kuti bu vanhu vatsvuku vanosviba, venyu vana venyu vakabwinya vachionekera. Ndozvamunoda, ndo upenyu hwamunoona hunorarama vana vamwe muZimbabwe muno, hunorarama machembera makabva nawo kuhondo, ndo mararamiro avanoita mararamiro. Koma NGO food yomunodya munoregerewo kupa mama ovetenya, kwete kuti another poor. All those ovet, they are same like you. Vanongobuda ropa rakaita serenyimi, but munotora NGO food muchidya imimi. NGO food habhadharwi mari yezanopiwa. NGO food haibhadharwi nemari yezanopiwa. Chikafu chinopiwa vanhu mahara chiya. Madonation ayaya, NGO food. Donation. Varume murwadzi wemwe nevamwe vanhu imimi. Rwadzi wemwe nevamwe vanhu. Munotofara muchiona munhu akasara tsinga kudai, ganda nebhonzo zvakanamirana, achisumudza achibhakira kuti pamberi nezanoPF. Pamberi nezanoPF matumbu enyu akarembera kudai. Chembere dzakatsunga chai pamusangano wezanoPF, makapfeka masutu namaskafu nemota machitobwinya, vasina kana tse vasirina hayo vasina. Ndorusununguko rwamakarwira rwokuti vasare ganda nenyama zviri vanhu pamwe. Zimbabwe, wake up. Vanhu vari kutora mari chikafu chamaGNGO, madonation money. Ikenezi madonation money vari kungofamba vachera zvimakombazo zvimatereti pachikoro. Hapana kana chavanenge vachita. Vananga vambodhotera mutereti idzodzo dziripo pachikoro. Mumbotengawo mabhenji namadeski nemabhuku nemapendi nokurinovheta nokuisa masilingi namagetsi pazvikoro paiswe magetsi. Nezvikoro zvizhinji zvamakaisa kumaruzevha, kumarural area, kuminda mirefu yenyu munoti mapurazi yenyu makatora. Zvikoro zvouswa. Vana vanopindira pazvikoro zvouswa, mwana unotenga uniform nhasi. Mangwana anodzoka kuchikoro bhurukwa rala, achidzoka kuchikoro manheru. Bhurukwa rose sure kuri atosakara mberi kuri nyunyuwa. Nokuti uri kugara padombo, uri kugara padanda rinokuina nhumbi. Pamberi nezano, pamberi nokuvaka, nyika inovakwa nevenhu vaya. Shomunovaka venhu vaya munovaka nei? Ndokuvaka nyika iko. Vana venyu vari kuinda pazvikoro zvakafanana nezvoenda vana vavarombe zvezvo. Gadzirisikai, mirongekai vanhu vezanoPF. Rongekai. Musarwadzisamo izvi chikoro chiri kuvhurwa. Ndai kumapurazi kwamakapa vanhu minda imimi. Ndai kumapurazi kwamakapa vanhu minda. Chikoro chichivhurwa, musaenda pazvikoro zvamunoziva. Ndai kumapurazi. Chikoro chiri kuvhurwa next week.